Panapa ndinokumbira kuti ndimbonyatso kutaura ndichipindura chinogurei. Message yangu inofanirwa kutopostwa sekupostwawo kwaitwawo yake. Tisangane pamhepo panapa pa platform yatiri free kuti titaurirane tichipedzerana. Nekuti panapa ndo paauya mukoma wangu uyu. Munoziva mukoma baba Chinogurei, muri munhu ane potential yekuti agone kuvaka nekusimbisa vanhu zvakanaka. Kana mukatanga mabvisa hunhu kana kuti tsika yamuinayo yekuva munhu anofamba achiti fambe dzoke, da kuti ndikutaurire chokwadi. Mazwi nemashoko amutaura imimi ari kutipfekedza regalia yamunangagwa. Mostly kana muchitaura pamusoro pangu, Traore, General Stole, Saruwaka, nevamwe vese ana Mudzingwa. Even pamusoro panyoka yemabhunu. Munodzosa that old Zimbabwe yakadestroywa muna 2023 patakabirwa maelection imimi. Mukoma Chinogurei imimi makaisa maballot papers mangani muballot box. Zvekubva manyanya kuva champion anodisa chamisa sterek kupfura vamwe vese. Imimi nevanhu venyu handizive kuti muri vangani vanokukuzai nevamwe vatinonzwa muma comment section vanonyanya kukupururudzira histereki kana muchinge kuti krasha nemakrashiro amunotiita imimi muma comment section umu vanenge vachitaura zvavanenge vachikukuza histereki. Ndati makakanda maballot papers mangani muballot box pe each person kuti vachamisa vahwini. Ndoda kuti ndikubvunzei. Imimi, can you tell me kuti vanhu vakavhotera chamisa havana kumbobvira vakaita vanhu vekuzanu PF vese? Sekuwina kwakaita chamisa kwekwe haana kuvhoterwa nevanhu vakamborwa vanhu. Ndoda kuti mundipindure baba Chinogurei. Ndidora mhinduro pakati pemazuva andiri kubvunza iwaya musanyarare. Nekuti mimi ndimuri kuya nemazwi ekuti pazvigaro imimi nemazita ende hamudi kutibvisa maskava nemarigalia ezanu PF. Baba Chinogurei. Saka mubvunzo wandiri kubvunza ndikutobvunza imimi vaChinogurei imimi kuti imimi makanyanya kuvhota muri vanganiko? Munozviziva here kuti vamwe vanhu vakatomboponda vanhu nevairova vanhu ndo vanhu vamwe vakatoita kuti chamisa yahwini? Nhai vana veZimbabwe, ndoda kuti munyatsondipindura mumubatsire murume uyu. Nekuti handione kunge angagone kundipindura. Mubatsirewo mundipindure kuti chamisa wacho akavhoterwa nengirozi dzakabva kudenga here kana kuti nezvitunha zviri kumakuwa kuti azohwina. Matukiro amunoita vamwe baba Chinogurei. Imimi muchiti muri murevolution. Hazvina kutaurwa here kuti revolution ndo yaakutangwa iri as a new strategy yekudzosa Zimbabwe back into its own feet? Hazvisiri zvere vaChinogurei. Zvakanzi kuna revolution chete, hakuna chinonzi ZANU PF, hakuna chinonzi CCC kana MDC. But why imimi muchitipfekedza marigalia aED nemuromo wenyu? Mashoko amunotaura mashoko akanaka stereki, but anenge achiparadzanisa vanhu. Afterwards mobva matanga kunyomba vamwe vanhu kuti vari kuparadzanisa vanhu. Ko imimi, can't you see what you are doing? Do you even listen to your words?
kana mapedza paya kuti mapedza kurekota ngirini yenyu munombonyatso kuiteerera here kuti zvamataura zvinoita here kana kuti hazviite, kana kuti you don't care, you don't mind. Imimi mune vanhu vamunoda kufadza astereki kuti muzotaura imimi muchiti Traore anoda kupusha VP Chiwenga kuti vaende pachigaro, achidespise achamisa. Seriously, kuti mimi muzotitora isusu sevana veZANU PF vasingadi kana kutomboona Chamisa, vasingadi kuti Chamisa atonge? Manga muripo here pataivhota isusu? Akawina sei Chamisa kana akavhoterwa nevanhu veopposition chete? Ivo vainzi veopposition vacho akazovawana kupi vasina kumbobvira vakamboita vanhu veZANU PF? Kana imimi mukazvitaura makazvimirira muchiti hamunambobvira makaita munhu weZANU PF. But can you tell me kuti imimi Zimbabwe yo yese yo kuti ivhotere vaChamisa? Do you know that kuti munhu uyu akatowina kupfuura mahwiniro amakanzwa imimi acho amurufungidzira kuti munoziva imimi? Munoti aivhoterwa nezvitunha. Seriously, ndimi munoya panapa imimi muchitaura mazwi ekuti vanhu vanobatana sei? Imimi muchiinfluenza vanhu venyu vanokufollowa imimi kuti tiri kufamba nevana veZANU PF muchitaura isusu imimi. ZANU PF yakadestroywa muna 2023. ZANU PF yakadestroywa muna 2023 vana veZimbabwe. Zvakazosaka kuti vatange kunetsana kuCentral Committee ikoko kusvikira ana baba Mativela, baba Geza, wana baba Knox Chivero nevamwe vakadaro mamwe adza war veterans ari kuchema nhasi izvozvizvi vazobuda pachena vakaita ningirikini yavo yavakazoenda nayo kuSHTV kunoita presa yekutanga yakasungisa Blessed Muhlanga. Zvakakonzerwa nenyaya dza2023. Munozviziva here zvinhu zvese izvozvi? Nhasi you still come uchingotipfekedza marigalia akanzi revolution for ED. Ndo zvamuri kuedza kureva kana muchititaura nenzira dzamunotipronounsa nadzo idzo. No man, this is too much. Uri mukoma wangu baba Chinogurei, ngatiregedzei kudaro. Unozviziva here kuti isusu sevana veZimbabwe we are inseparable? Chero ukaenda kunyika ipi haugoni kuenda kunyika wakatakura zita rekuti nini ndakanga ndiri munhu waChamisa. Unotoenda uchizviti ndiri muZimbabwe. Hakuna munhu ari kufamba nechitupa chakanzi Chamisa. Hakuna munhu ari kufamba nechitupa chakanzi Chiwenga. Tiri vana veZimbabwe, tiri maZimbabwe nationals sekutaurwa kwazvinoitwa munyika dzakasiyana siyana. Dambudziko ratiri kusangana naro munyika dzakasiyana rimwe chete, nedambudziko ratiri kusangana naro munyika medu rimwe chete. Vamwe tiri busy kutaura nevana veyouth kuti varegedze nyaya yekushandiswa, nekuti tarisai muone kuti vari kuurayiwa nemaChinese akaunzwa napurezidendi wavari kunzi huyai mutibatsire kumudzivirira nekumuprotecta. Imimi che muri busy kutaura kuti isusu tinokuzivai kuti imimi muri vana veZANU PF. Imimi chero dai mukada kutaura muchita sei murevolution macho imomo mobva mazviti imimi muri comrade wemurevolution. Zviri kunyatsofamba sei apa? Revolution haisi kufamba nenzira mbiri dzamuri kutaura kuti kune inonzi opposition. Imi mukazviti muri weopposition, saka isusu vamuri kuramba isusu kuti hatisi opposition muri kutiisa papi? Nekuti chinonzi ZANU PF chacho hakuna. ZANU PF yakadestroywa naMnangagwa zvamunoziva imimi. Sei muchida kunyebera vanhu imimi kuti muri opposition? Munozviziva here kuti kunyeba kwamunenge muchitoita ikoko? Kuti imimi kungotaura chete ungoti ini ndiri munhu weopposition, unenge watotaura manyepo.
nekuti sofa hakuna opposition muZimbabwe. Chamisa naChiwenga, you won't separate them. You can't, especially by now. Vana vevhu vese vari kutorwisa nawo nezvimiro zviri mukati menyika. Ko muri kupireko vanhu mazita? Ko muri kukampenereiko nenzira dzakawanda muri murevolution? Muri kukampenera hani? Inga Chamisa wacho ari kungoya everyday wana achitotaura achitoti handisi kuda, haana kumbobvira akamboti vanhu mukampenerei. Ko chiko muri kumumanikidzireiko? Why muri kumanikidza imimi kuti pave neopposition? Chitangaika opposition party yacho siyanai nezita raChamisa. Musade vanhu nekuseenzesa zita raChamisa, mukoma wangu. Ndo zvakafanana nemumwe uyo anonzi akazorora nezita remumwe. Musade vanhu kana kuzunganidzira vanhu kana kufoma opposition nezita ravaChamisa. Kana imimi muri kuda kufoma opposition, ngaichitangira pamuri mimi, nekuti sofa Chamisa last week akabva kutotaura kutoti handina inonzi party yandiri kuita nezvayo. Saka iri kunzi opposition, what are you trying to say? Zita rekuti opposition riri kubva kupi kwapa, riri kupinda papi kwapa, riri papi munyika yeZimbabwe? Nekuti makaintroduced revolution senew strategy yekuti vanhu tikwanise kuzvirwira rusununguko rwedu, nekuti zvemaopposition zvakaramba, zveruling party zvacho zvikaramba ikadestroywa. Saka what is happening now? Muri kuedza kutaura nezvei imi muchiti muri murevolution? Saka pacho imimi pamuri kuti imimi hamusi kuseparata vanhu ndepapi? Pamuri kuti hamusi kudivhaida vanhu ndepapi? Kana muchitaura nezveopposition now 2025, pamusiri kudivhaida vanhu ndepapi? Chamisa wacho wamunofolowa asi asi munoitawo kufungidzira. Kana muri kunyatsawo mufolowa here muchinzwa zvaari kutaura, zvaari kunyora, zvaari kuposta, zvese muri kuzvifolowa here kuti muite basa rekuuya panapa muchitaura nezve izvozvi zvakabva kutotitaura vana veZimbabwe kuti stay vigilant. Akataura zvakawandisa, akati pamberi nekubatana, akati focusai on one thing, focus on the same goal. Vana veZimbabwe haana kumbobvira akataura kuti vapi wacho kana kuti vapi wacho, haana kumboti machampions, haana kuya neslogan. Imimi ndimi muri kutaura nezvenyaya yemaoppositions. Opposition ipi? Nekuti Chamisa akasiya zveopposition kudara. Maleaders aya munoda kutora kunge sezvinonzi tinovakwereta. Hativakwerete varume ava. Baba Chinogure, rikadzai tikutaurirei. Isusu tisinotovapa basa tisu varungu wavo sevana veZimbabwe. Tisinovavhotera. Hakuchisina munhu ane history yekuti vakaenda kuhondo ndo vanofanirwa kutonga nyika. Hakuchisina munhu ane dzimwe pfungwa dzekufungidzira kuti nhingi kana kuti nhingi akambouya kana kuti chichi achatonga nyika ino. Isusu we are focusing on the same goal. Toda kubvisa vaMunangagwa. Tozoona here kuti tine aripo here wekuti tipinze isusu pachigaro. Vese vamuri kutaura vese avavo havana kuzvarwa vakanyorwa kunzi ndivo vachatitungamirira munyika yeZimbabwe. Hamuzivi chakavatadzisa kutoitungamirira nyika yacho yeZimbabwe, vaChiwenga vacho naChamisa wacho futi. Ko kana vasiriwo muri kuti divhidireiko muchitipa mazita? Because imimi kana makutaura muchiti ZANU-PF muchititi ZANU-PF imimi. Zvikura kuti imimi muri kutotipfekedzaka regalia yaMunangagwa just because isusu chatiri kuziva ndechekuti munhu akaijeka zita rekuti ZANU-PF ndaMunangagwa nehama dzavo nevana vavo. No man. Tiri kukumbira mugadzirise
toni yamuri kuseenzesa murevolution, mukoma wangu, nekuti muri kudifokasa vanhu nekudivhaidha vanhu. Kwamuri kuramba kwacho muchirambidza vanhu ikoko, but muri kuzviita neimwe nzira. Dai manga musina kuzvitaura pano vachinogurei, ndingadai ndisina kukuvingai pano. Munoziva kuti tinofanirwa kuti tisangane tichibvunzana tichiudzana nyaya idzi. Asi onai zvinhu zvamunotanga kuposta muchiisa kuvanhu. Munoda kuti vanhu vanokuteverai imimi vakuteverei vachiona vanhu vachifungidzira vamwe vanhu dzimwe pfungwa. Vanopinda sei murevolution macho imomomo kana vaine pfungwa dzekuti tine vanhu veZanu PF? Nekuti mukaisa vanhu vamuinavo imimi pfungwa dzekuti mune vanhu veZanu PF vari murevolution, it simply means muri kuedza kutovataurira kuti mune vanhu for ED murevolution. Mukatipa imimi maskava muri kutipfekedza nemuromo. Musadaro mukoma wangu, kutaura chokwadi, matadza kutaura zvese zvama muchitaura izvezvo makanangana, and message yenyu yanga yakanaka yezvamanga muchida kuti zviitwe before or during that day or after the day renhingirikinoda kuitwa kwamutare uku. But panhu pamakanganisa imimi mati vanhu vanobva kumaopposition, muchibva mati gurupa muchikatipfekedza mazita chiko manyemwere nhai comrade. Mukatitaura mazita ekuti tiri kumikono twerevolution, musataure muchizvita kumikono twerevolution. Isu tinongotaura chokwadi cherevolution, tichiramba zvinhu zvamunouya nazvo izvi makuti tiri kuita tumukono twerevolution. Moda kuti tikusiyai imimi muchiita basa rekutaura nyaya yekuda kukampenera leader muno murevolution. Hamusi kuona here kuti zvinhu zvenyu muri kuzviita in a wrong time? Muri kumukampenera pakudii Chamisa wacho? Atumani Chamisa kuti ndikampenerei izvozvo izvi? Atumani Chamisa? Muri kukampenera Chamisa mukoma? Hatizi vana vadiki isusu, hatisi tombori vana vadiki, but muri kuvhiringidza revolution. Kana imimi maona kuti imimi hamusati makukwanisa kuti mupinde henyu murevolution nekuda kwekuti zvichiri zverevolution hasati zvazveopposition, munongotaura makangozvimiririra mukoma. Varoda kuita zverevolution, vada kurwira kusunungurwa kwenyika, vopinda murevolution zvakanaka, vachiziva kuti hatina vatungamiriri vepati, hatina mutungamiriri wemapato, hatina vanhu vati inini I'm not working for someone else. Vachiwenga navageza ndana baba vakatibereka vaya. We don't owe them nothing. Varume vaya irresponsibility yavo yekuti vakwanise kutifunga isusu nekutirangarira sevana vavo sezvavari kuita izvo. Achiwenga navageza. They are taking their responsibility. Simple. Havana kumbouya vari kutsvaga zvigaro zvekutungamira kana kuti kudi. Vanoziva kuti havana simba rekuzviisa pane chigaro kana chipi, kana isusu vana veZimbabwe tisingade. But irresponsibility yavo yavari kutora iyo yekuti vaende kunotimirira vachirwisa corruption musystem iri kutonga nyika. They are not fighting or campaigning for any seat. Vanhu chete ndovari kutaura vachiti mazuva ari kutaurwayo navachiwenga he is a better leader than Mnangagwa. Simple. Asi nhasi unoona zvimwe zvinhu zvamunouya muchikotaura imini muri kuchinja
narrative iri kuitwa murevolution imi muchiisa mune nhingirikini dzenyu imi moya muchitituka musade kuzvita tumikono twerival takurambidzai here kutaura kana kuti tinongo kudzorai chete kana makutaura sezvamatotanga kutotaura izvizvi tinouya tobva takudzorai kuti comrade hazvisiri zvamakutaura izvi makuti hanzi tiri tumikono twerevolution. Saka muda kuti tikusiyei mimi muchitaura kuti isusu tiri kuita zveZANU-PF. ZANU-PF yacho iri kupi yakadestroyiwa 2023 2024. Izvozvi izvi hakuchisina chinonzi ZANU-PF. Vanhu vanganiwa munoziva imimi vakanga vari mamembers eZANU-PF kubva vachizvarwa kusvikira nanhasi vachisiri muZANU-PF wakadzingwa naMnangagwa achiisa vana vake vana vaMnangagwa mamembers eZANU-PF ekupiwa. Vanozive chii nepati iyaya wanatagwira anasa kupwanya kwa weeknew vanozive chii nezveZANU-PF ko mapostori for ED nemachurches for EDSI anozive chii neZANU-PF ayo vari kuzviti ivo nhasi ndo vari kufamba neslogan yekuti pamberi neZANU-PF. Zvinhu zviri pachena zvokuti munoziva imimi kuti ZANU-PF yakafa kudhara but nhasi unoye munouya musikotaura muchiti murevolution umu mune vana veZANU-PF wakafanana naJunior Bombshell wakafanana naTraore wakafanana naGeneral Stole mobva mavapa mazita mobva maenda kunwa. Shame. This is a shame. Tiri kurwira vanin'ina vedu izvozvizvi vari kurayiwa izvi tine mwana akafa kwamutoko uku vamwe vake ndo vari kuda kurigurutwa naAndrew kunzi hanzi uyai ite basa rekudzivirira Mnangagwa. Ndo narrative yatofanira kuti timbopusha tichionesa vanin'ina vedu kuti onai mimi vana veyouth kana matsvagirwa mabasa aya iri kunzi employment yamuri kupiwa kubva kumachinese mapiwa employment maemployiwa nemachinese acho munourayiwa nepfuti vatorwa munyika menyu. The same people imimi, you are the same youth imimi iri kunzi iri kudiwa kuti irikurutwe kuti ifambe ichita basa rekunoponda vanhu nekubatiswa ropa. Ndo zvinhu zvatiri kurwisana nazvo kuunlocka pfungwa dzevadiki vedu isusu. Imi muri busy kuti tiri maZANU-PF muri kutita vanhu vaMnangagwa. Revolution ine vanhu veZANU-PF vakabva kupi? Ine vanhu veZANU-PF vakabva kupi? Revolution iyi hatina kunzi tiri kutungamirwa navageza izvo. Revolution hatina mbonzi tiri kutungamirwa navachiwenga izvo. Takaita tega. Tiri kurwira future yedu isusu hatisi kurwira mazita evanhu vekuenda pachigaro. We have nothing to do with who is who going to sit on the throne yekutonga muparliament. We don't mind. Wane capacity yekuzvita vachazviita. Isusu we are fighting for our future. We are fighting to defend our resources, to protect our future. Tungamiriri izvi mukapinda nazvo murevolution mukoma wangu muri kuidestroya manje revolution. Tichashandira pasina nenyaya yemazwi enyu aya. Kushandira pasina chaiko chaiko. Mukaramba muine maitiro amuri kuita iwaya. Andi mangwana vanhu vari kukukuzai vachazokutaurirai kuti ndimi makaidestroya nekuti chokwadi chichazobuda pachena. Chemaitiro amuri kuita iwaya. Itai tishandidzane nehama dzedu. Tichishandidzana nemi vacho zvakanaka. Tichishandidzana naChamisa vacho zvakanaka. Tishandidzane naachiwenga navageza vacho zvakanaka. We need each other in this situation. Zvamava kuita izvi hatichazviziva izvi vachinogurei. Vanhu vacho vanonoita demo yacho sei, vanoprotesta sei, vanopinda mastreet macho sei. Imi matotanga kutowapa zvigaro mazita, matotanga kutotita twumikono twerevolution. Munoti vanhu vakanzwa kuti isusu tiri kuvatungamira murevolution. Ko vasingatifariri vacho nekuda kwezvamunogara muchitaura zvinoita kuti tisafarirwe zvacho izvozvo. Vanopinda sei muzvinhu zvacho izvozvo. Hamusi kuona kuti muri kuda kutocreate 31st March situation. Muri kumaintaina 31st March situation murevolution imimi.
hatina kana chinhu chatinomboita tikapinda tine mazita amuri kutipa iwayayo, hakuna. Vanhu vanofanira kuzvinzwisisa, ngavabvume kuti ari kutaura ndiJunior Bombshell. Hazvimbobva zvakachinja. Mwana weZimbabwe, mwana wevhu, ari kurwira remangwana rake. Saka zvitori kumunhu ega ega kuti azviudze nehana yake kuti neniwo ndinoda kutorwira remangwana rangu. This is no longer the time yemaparties. Zvakafoira. Bvumai, tangai mabvuma baba Chinogurei kuti zvemapati zvakafoira. Sei musida kubvuma imimi kuti zvemapati zvakafoira? Tichazozviona kumberi uko. Iyo zvinhu tiri kutarisa nezvenyika yedu, tutambura isusu. Vanenge vedu vari kuurayiwa apo. Mucha basa rekuda kuuya nezvemapati murevolution imimi. Zvinhu zvakafoira kudhara. Since 1981 wachingoitwa basa rekungourayiwa wachiitwa zvinhu zvakasiyana siyana. Musade kungoti tingogara chingodzokorodza kutaura zvinhu zvatakataura kudhara dhara isu. Zvichiri nebasa rezvemaopposition nemaruling parties, zvinhu zvakaita kuti tive nesituation yatiri nhasi. Nhasi muda kuti vanhu vatinawo murevolution vapinde murevolution vaine pfungwa yekuti gaira kuti isusu tine munhu watiri kutsvagira chigaro, watiri kutsvagira basa rekutungamirira nyika. Ndinoswera nditsvagira munhu basa rekutungamirira nyika, ndinowane chii kana achinge apa chigaro cheupresident? Isu hatidi kucreata maleaders atinopa umambo isusu sezvamuda kutiitira izvo. Hatisi kuda kutombocreata maleaders and we owe nothing, no one nothing. Hatina munhu watiri kukwereta muZimbabwe. Be it a leader kana kuti who else, hapana munhu watiri kukwereta isusu sevana veZimbabwe. Vakauya vachititungamirira tikavafollowa, tikavarwira, tikavaitira sei, tikavavhotera, zvakaramba zvikaramba, hativakwereti. Hatidi kuti tiswere tichirwira mazita evanhu isu. Musatirwisanisire mazita evanhu, never. Hatichada zvinhu izvozvo. Ndo zvakatiisa musituation dzatiri nhasi. Please, mukoma Chinogurei, vana veZimbabwe munofanira kuti muzive zvinhu izvi. Kwete kwete. This is enough.